Hatisati tabatana ndonyaya iripo chete, kwete zvokuda kunyebera Chiwenga. Chiwenga havana zvaita munhu, Chamisa havana chambotadzira munhu, Vageza havana kutadzira munhu. Hatisati tabatana isu kuti tive nesimba racho ratiri kuda iroro rekubvisa rejimu iripo. Kulian TV atibatike zvechobu. Kulian zviri sei. Ko mashoko ari kungototenderera pasocial media, nditoona kuti mashoko aya anenge akutoramba achitotenderera. Pane vhangeri rakuparidzwa reG40 panapa, zviri kumbofamba sei, vanhu vari kuriwana kupi? Akabuda achimenshena nezvekuti G40 iriko ndiani. Akaona G40 yacho ichinzi yakamboungana ine zvairi kuita ndiani. Vari kuziva nezve G40 wacho ngavauye vatitaurire nezve G40 kuti hanzi G40 iri kufamba sei. Nekuti takutonzwa nyaya yeG40 iri kutoramba ichitokura panapa. Unoona manje ustupid hwatinahwo isusu maZimbabwe. Takutanga kutoplota zvimwe zvinyaya nekutanga kutocreata zvimwe zvinyaya zvatiri kutofungidzira tichitoya nazvo panapa. Munhu kana uchifungidzira chinhu usave nacho kuita kunge sezvinonzi une chaunoziva. Panapa patone imwe topic yakutoita ichitokura, patone vamwe vanhu vakutoramba vachitowanda panapa vachitotaura nezve G40. Ngavauye vatitaurire pavakaona Kasukuere nana Jonathan Moyo nevamwe vakasiyana siyana vacho vakaungana vachitaura nezvekuti varida kudzoka. And kuipa kwazvo futi vamwe vacho vari kutozvitaura vachivaswededza pedyo naVageza. Vageza vakamboya vachitaura nezvaKasukuere pano. Hameno kana paine pamwe panhu pandakajambwa pandisina kunyatsokunzwisisa, Mudhara achitaura nezvaKasukuere kuti anoda kudzoka naKasukuere kana kuti chichi. Because nichandinoziva chete pakangotaura Vageza Kasukuere vakangobatanzira mazita ana Kasukuere sevana vemuZimbabwe varova vachigara mukati medzimwe nyika vachitiza kushungurudzwa nekuurayiwa naMnangagwa. Handiti uri kupaona. Asi izvozvi manje zvakutotorwa sekutoti handisi kuziva kuti makomrades imi muri kutaura nezvaKasukuere, imi muchitaura pamusoro paVageza kuti vari kurwira Kasukuere. Nekuti matauriro amuri kuita imi muri kutaura sekuti Ageza vari kurwira naKasukuere kuti vadzoke kana kuti G40 idzoke. Imi muri kuzvitora papi zvinhu zvamuri kutaura ipapo? Ndoda kuti ndinyatsokunzwisisa. Dzokai munyatsotaura nyaya yenyu zvakanaka, kwete kuda kuuya panapa muchiita basa rekuda kupota-pota, kuda kupotera-potera kuseri kwemiti panapa muchida kuuya nenyaya yakawanda panapa. Vanhu kana muine movement yenyu yakuda introducai movement yenyu zvakanaka. Siyanai nekuda kuita basa rekuda kurwisa Vageza. Ndoda kuti tibvumirane zvakanyatsokunaka, nekuti ndozviziva kuti hukuru huri kudiwa nevanhu vasina kana chavainacho. Hapana munhu atatombomira zvekuti kana even Vageza chaicha vasati vatombobudirira pakati pezvese zvavari kuita. Vari pakati, vari kushanda day and night kuti vakwanise kuti vabuditse chinhu chinoverengwawo munyika yeZimbabwe. Handitika imimi vanhu maakutotanga kutoda kutoedza kuda kutogadzirisa mamwe magrupu enyu ipapapo pamusoro pezviri kutaurwa naVageza. Makutanga kutogadzirisa manhingirikini mamovements enyu ipapapo, makutanga kutofoma mamovements enyu muchida kuita basa rekuda kutaura sekuita kunge sezvinonzi hatisi mastupid kai isusu zvekuti totadza kuziva kuti imimi vanhu makuda kufoma mamwe mamovements enyu amuda kufoma muchihwanda-hwanda nemazita ana Chamisa, muchihwanda-hwanda nemazita evamwe vanhu vanoratidza kuti vanhu vane mazita ari clean muZimbabwe, muchida kuedza kuda kugadzira zvimwe zvimamovements zvenyu zvisinei naChamisa wacho futi. Hamuna Chamisa wamunoziva muri kuda kutaura panapa, vanhu musade kunyeba imini. Chinhu chenyu chamurida kugadzira, muda kugadzira chinhu chenyu chirikuda kuedza kuda kuhijeka movement yeGeza Revolution. Makuita basa rekuya panapa muchiita basa rekuda kunyepa. Vageza varikuda kuti G40 idzoke. Vageza varikuda kuti vanhingirikini vaChiwenga vapinde panhingirikini. Vageza vakataura vachiti Chiwenga ada kupinda panhingirikini here. Vakataura vachiti vari kurwira kuti Chiwenga apinde pauyo. Vakambozvitaura here nemuromo wavo. Taurai mazwi acho avakataura vachiti vaChiwenga ngavapinde pachigaro. Kana kuti vakangotaura vachiti chibvumirano chakaitwa ndechekuti vaChiwenga naMnangagwa vanga vakati vachazopanana matemu, asi zvinhu izvozvo hazvina kuzozadziswa. Vageza havana kuzoti ndiri kucontestera anybody kuti akwanise kupinda pachigaro. Vageza vakati inini ndiri kurwira vana veZimbabwe kuti mubvute chinhu chenyu. Ndosaka Vageza vakazotaura mazita ana kuti ana Chamisa vakabirwa manhingirikini mavhoti avo. Ndosaka Vageza vakataura zvinhu zvakawanda-wanda pamusoro pevana veZimbabwe. Dai vairwira nyaya yaChiwenga vangadai vakataura here nezvenyaya yana Job Scala, ana Chamisa. Vari kutaura munhu wese, hapana munhu wavari kusiya Vageza. Asi nhasi izvozvizvi taakutonzwa kuti Vageza vari kutonzi makutanga kuvaisa mashoko mumuromo imi muchinyepera mudhara wangu kuti hanzi vakati hanzi varikuda kurwira kuti Chiwenga apinde pachigaro. Vakataura vachiti chitemu ino iyi ingadai itori yaChiwenga.
kubva paagreement yakanga yakaitiranwa nevanhu ivava vaijeka movement yakaitwa yekubvisa Mugabe pachigaro. Ndo zvakataurwa naAgeza. Vakati vanhu ava ndokubva vati tichazosheyana. Mnangagwa wakati fambei sekuti Chiwenga azviite kuti akumure kamaflash achienda kunopinda pachigaro. Then iwewe Chiwenga ozopinda achifamba handitika. Vachiti vachazenge vachizviita munyika inenge ine democracy, inenge ichibvumidzwa zvinhu zvese, ichibvumidzwa ine marights ese, human rights ese, opposition rights ese anenge ari active. Handi ndo zvaitaura vaGeza. Vakambotaura nyaya yekuti hanzi ndoda kuti ndibviswa Mnangagwa ndise waChiwenga. VaGeza vakangotaura pamusoro pavaChiwenga chete vachitotaura chiti aiwa imimi waChiwenga ka tinozwa kuti temu ingadai iri yenyu handitika. Fambai nesu ko muri kuti kudii. From the beginning vaGeza vaitrai kuda kusheka vaChiwenga handitika. Wachida kuti vanyatsokunzwisisa kuti vaChiwenga vari kuzvifambisa sei kana kuti zviri kufamba sei. Ende musafungidzira kuti vaGeza navaChiwenga havanzwanani. Vanonzwanana, vanozivana nekuti mawo veteran ipapa handidi kutobva pabvisa ndiri kupachinja. Vanozivana handitika. Vanozivana vese nana Chris Mutsangwa vese vanozivana. Ndosaka muchiona pakutaurana chaipo havasvikire pakushorana. Asi nhau iripo ndeyekubatisana chokwadi chete chekuti nyika igadziriswe. Havasi kutaura nyaya dzekuda kubvisana musoro, havasi kutaura nyaya dzekudii. Vari kutaurana nyaya yekuda kushifta zvigaro izvo zvagrebwa nezvigananda izvo kuti zvigaro nyika ive neleadership ine musoro, ive negovernment yakarongeka, government ine mari, kwete government inokundwa mari nemunhu ari mukati menyika. Handiti muri kupona. Imakamboona kupiko government inonzi inokundwa mari naTagwirei, inokundwa mari naScott Sakupkanya. I government yekupiwe. Munoida yei government iyoyo vana veZimbabwe? Munoida yei? Handi ndo zvinhu zviri kurwirwa navaGeza here. Vachitaura vachitaura vakatarisa vakamirira vana veZimbabwe. Makabvira kare muchivapa futi mazwi iwaya muchaisa mumuromo mavo kusvikira vaGeza vakazodzoka panapo vachitaura kuti aiwa inini ndiri kuitira vana veZimbabwe. Vakasvikira pakutozonyatsotushura vaChiwenga vacho pamberi penyu panapapa. Wachitiwo Chiwenga iwo wakanga uripo. And you are the ones who hijacked zvinhu zvatakanga tatanga tiri tese tiri pamwe chete isusu. Imi ndobva mati aiwa isusu zvatingaiti ngatiteso. Tikakusiyai muchiita zvinhu izvozvo, but nhasi makangotarisa Mnangagwa achienderera mberi nehuori. Ndo zvakataurwa navaGeza. Vakazvitaura papi kuti Chiwenga ndiye wandiri kuda kuti aite president. Vakambotaura ndinoda kuti Chiwenga aite president. VaGeza vakambotaura vakati here kuti vana veZimbabwe ngatibvisei Mnangagwa tisa Chiwenga. Vakazvitaura here pamaspiech avo pamwe pane zvakandiskipa pane zvavakataura. Vakambotaura here kuti vana veZimbabwe bvisai Mnangagwa muise vaChiwenga. Vakambozvitaura. Kana kuti vaitotaura nezvenyaya yekutoti bvisai vaMnangagwa kubviswe mitemo yekudzvanyirira vanhu kuti vanhu vashaye marights zvekusvikira pakutozopedzisira vanhu vakushaya kana marights eopposition. Handi ndo zvaitaurwa navaGeza. Saka izvi zvamuri kutaura muri kuzvitora papi? Ko G40 iri kubva kupi? Warwadza mwanangu. Sorry mwanangu. Handi muri kupaona. Zvamuri kutaura muri kubva kupi? Zviri kubva kupi? Zviri kubva kupi? Zvamuri kutaura mimi zviri kubva kupi? Zviri kubva kupi? G40 iri kubva kupi panapa pa social media panapa? Iri kubva kupi G40? Musade kutura kuda kutsvaga kuda kuti titange rimwe drama risina basa panapa rekuti tinetsane nezvenyaya G40 nezvenyaya yechichi. Kana vanhu muchinga muine mamwe maorganizations enyu amuri kuona kuti hamusi kuda kana kutombofambidzana nevamwe, siyai mazita ana Chamisa nekuti Chamisa wacho akanyarara. Musarwire munhu akanyarara. Chamisa kana akuda kuzoti afambe nevanhu achauya pamuri, achauya kwamuri achizotaura nemi. Musade kunyepedzera kuda kushandisa nyaya yekuti Chamisa hamuna Chamisa wamunoziva panapa imi vanoda kutaurira Chamisa akanyarara. Dai muri tombotaura on behalf of Comrade Blessed Geza taitomboti zviri nani nekuti ndiye munhu ari kuwanikwa panapa achiuya panapa achitaurisa zvakawandisa stereki achifumura zvese zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Chamisa wamuri kutaura akamboti kudii Chamisa? Tine nguva yakadii tisati tanzwa Chamisa achibudikira achitaura? Taane time yakaita sei panapa Chamisa asati atomboita kana even live chaiyo achitaura pamusoro pezve stage yaave kana kuti pezve maonero ari kuita pamusoro pepolitics emuZimbabwe. Taane nguva yakadii Chamisa asati atombobudikira. Saka musaya muchida kunyeba naChamisa, huyai makazvimirira mazita enyu muchitaura nyaya dzenyu zvakanaka. Siyanai nekutaura nyaya yaChamisa pano kusvikira Chamisa kana akuda kuti imi mutaure nezvake. Iye Chamisa anouya as a leader. Imi munoda kuleader Chamisa here kana kuti munoda kuti Chamisa akulidei?
Kana muchida kulidwa na Chamisa, mirirai Chamisa ataure. Kana muchida kulidha Chamisa, imimi tichakuona kuti ndimada kulidha Chamisa. Musaise Chamisa mazwi mumuromo. Plus futi mimi musape Chamisa basa. Handiti hamugone kupa Chamisa basa imimi. Chamisa basa raka anoriziwa. Anoziva zvekuita, anoziva maitiro anoita Chamisa. Handiti ka anoziva maitiro ari kuzviita semunhu anoziva kugadzira chinhu chake chinenge chine power. Anoziva magadziriro anoita chinhu chake. Handiti ka Chamisa ane mastrategies ake, ane maitiro ake, and ane vanhu vaanofamba navo vatinoziva isusu panapa. Handiti muri kuzinzwa. Musada kuita kunge ndimi mega makavhotera vaChamisa. Mazinzwa ka musataura sekunge ndimi makavhotera vaChamisa futi mega pano. Vanhu mirai kutuma vaChamisa. Musatume vaChamisa, musatume vaChiwenga. Mazinzwa ka musatume vaChamisa, musatume vaChiwenga, musatume mumwe munhu. Handiti ka imimi makanzi batanai. Mukabatana vana veZimbabwe imimi muchaona kuti munenge maane simba chete. Muri kusiya zvekubatana uko makuda kuita basa rekuda kutuma leaders kuti hanzi wewe tiitire zvakati, wewe tiitire zvakati. Makamboona Chiwenga angafambe mustreet kuenda kunoita zvinhu zvaanoda ega against vanhu vakawanda vesawo vari kutungamirwa naMnangagwa. Kana Chamisa wacho ndiye angaiti basa rekuda kubuda pachena achienda mustreet achisi kunotaura zvekuenda kuno kana kuti zvinoitwa nemimi. Musataure zvinhu zvamunoita ngese zvinonzi musi kuziva zvamuri kutaura. Musade kudzima zvinhu zvinoda kuitwa nevanhu vari kuedza kuita zvinhu zvavo vachisenzesa njere. Imi musina njere dzamuri kuisa ipapo. Hamuna zvamuri kuita, or else kana muine zvamuda kuti muite mimi, uyai nenyaya dzenyu zvakanaka. Motaura kuti aiwa ini ndaona kuti uyo Chamisa uyo, musaise Chamisa mukati menyaya dzenyu. Musaise Chamisa mukati menyaya dzenyu. Musade kumunyebera. Siyai mwana wevanhu. Siyai mwana wevanhu imi. Siyanai naChamisa imimi. Muchida kunyebera Wageza kuti hanzi vari kuunza nigirikini G40 musade kunyeba imi. Hapana munhu akambotaura nezve G40 panapa. G40 yakaparara kudhara. Kasukwera ari kwake, uyu ari kwake, vese vari kwake. Hakuna kana munhu ari pane mumwe. Saka Chamisa wacho wamunoda kuti Chamisa wamunotaura panapa, Chamisa upi yeye wamuda kutaura yeye? Dziri kubva kupi nyaya dzese dzamuri kutaura idzi? Dziri kubva kupi? Dziri kubva kupi? Batanai tione kuti munogona here, munotadza here kuva controller ivo Wageza vacho kuwataura kuti aiwa Wageza isusu asi kuda kuti munhu anopinda ipapo. Hatina kubatana isusu kuti mutiisire munhu weZANU-PF pachigaro. Anti ndo zvamunotanga maita. Tangai mabatanaka, makambobatana here. Indwa muchida kunyebera vanhu imimi. Makuda kutanga kutoita basa rekuda kushora Wageza muchiwatuka muchita sei? Makanzi batanai, hamuna kana nekubatana. Saka munotaura sei kuna Wageza kuti hatidi kuisirwa munhu weZANU-PF pamberi pedu? Munozvitaura muri kuzviwana kupi? Hamudi kuisirwa munhu weZANU-PF pamberi penyu. Nani anokuisirai munhu weZANU-PF pamberi? Ndiani wamuri kuti imimi ndiani wamuri kuti imimi achazokuisirai vanhu weZANU-PF pamberi? Ndiani ari kuti ZANU-PF ndiye ichadzokorodza kutonga munyika yeZimbabwe? Ndiani? Zviri kubva kupi zvese zvamuri kutaura izvi? Vanhu zvakanzi batanai tibvise government iripo. Simple. Kana tabvisa government iripo toona kuti tine watinogona kuisa here kana kuti tinoita mavotes chete. Simple. Isusu ngatibatanai tobva taenda kuna Wageza tauri right isusu Wageza tabatana. Ndo zvandaitaura papa last week ndichiti no, maorganizations ese, magroups ese vese, mamedias mamedia nigirikini ese aripo nemaopposition parties tese ngatigadzire chinhu one. Kana tinge tapedza kugadzira chinhu one isusu tinotaura Wageza isusu kuti right isusu Wageza isusu tabatana. Tiri vemaorganizations akadai, tiri vanhu vakadai, so tavana veZimbabwe tese tapwanya maopposition parties, tapwanya ese anonzi maparties, tabatana tiri vana veZimbabwe. Achatoda kuti tikuudzei imimi Wageza ndechekuti hatisi kuda munhu ane zita rakambotaurwa muparliament achipinda mukati meparliament umu achiita zvinhu zvisina basa. Munhu atiri kuziva chete munhu ane zita riri clean ndiChamisa nevamwe vakabuda muparliament vaona kuti parliament yareidwa naShavangu naMnangagwa. Ndo vanhu ivavo vatinotora kuti vakachena. Tinozvitaura izvi, tine simba rekupusha agenda iyoyo chete kana tichinge tagona kubatana isusu. Kwete kuti tisati tabatana takutanga kuda kuita basa rekuda kuuya panapa. Taura zvana G40 zvakutanga kubva kupi? Makutanga kutotaura zvana G40 musati matomboita kana one step ahead. Chidofo chakaita seko icho chamuda kutiitira panapa ichocho. Uyai nenyaya dzine musoro apa, muri vanhu vakuru imi. Muratidza kuti muri vanhu vakaenda kuchikoro, mune njere stereki. Muri very much intelligent, but zvimwe zvinhu zvamuri kuita musiona kuti muri kurasa nyaya makatarisa ipapo. Dzimbori shungurudziko idzodzo dzekuda kutanga kurwira zvinhu zvisati zvavapo. Makaita seko, ende munorwira zvinhu zvisati zvavapo nenzira yakapusa futi. Makutotanga kutotaura zvana G40, makutanga kutaura kuti mutsira zvinhu zvisina kana nebasa rese panapa, kutaura zvinhu hamusati mabatana. Hatisati tatombobatana.
ndimi vanhu vacho imimi watiri kuti ngatibatane. Asi pana pamakuto handigone kukuudza imimi muri makomrades katiri kutaura nezvestruggle. Handiti handigone kukuudzai ndichinyengerera. Handitika kana neniwo musandiudze muchindinyengerera futi. Ndiudzei muchinditaura chokwadi. Handitika kupopota hakusi kutaura chokwadi. Asi taurai chokwadi chinenge chiri sharp chakapinza chaichecho chinobaya chaichecho sezvandiri kutoita izvizvi. Handiti tarisai mazwi acho, teererai mazwi, dzokorodzai maaudios angu ese andinotaura. Kana ipapo paaudio iyi andiri kutotaura iyoyi handisi kutuka, handisi kumbopopotera. Vandotaura kuti zvinhu zvatiri kuita hazvina kana basa. Tiri kubva kwatiri kuenda tichienda kwatiri kubva. Ndo zvatiri kuita isusu. Tanga kutaura zvana G40 pano apapo. Zvinoedha chii mukubatana kwevanhu vakatadza kubatana ngirikini 31st March ikatadza kunyatsa kusucceeda zvakanaka. Vanhu vakatadza kunyatsa kubatana chechechi tikatadza kuenda kunoungana tese zvinhu zvakanyatsa kunaka pane ngirikini ya comrade nyoka yemabhuna. Zvinhu zvingani zvatiri kufela panapa nekusabatana panapa. Kubatana hasati tabatana takutanga kunon'ona nyaya dzana G40. Vana G40 vakapara kudhara. Kasukuwere wacho amboita seko akaurayaniko? Anotyiseiko kasukuwere wacho wekuti kasukuwere munobva maita kuti kupenga kuti kasukuwere. Haiwa ngatitaurei chokwadi makomrades panapa makurasika imi. Makurasika panapa. Hatisi kuda kuti zvinhu zvaana kasukuwere nezvimwe zvinhu zvemamwe mazita evamwe vanhu vakambotadza munyika meZimbabwe zvirambe zvichingopostwa panapa. Tine nyaya yerevolution iyi, tine nyaya yestruggle yatiri iyi. Toda kuti tibvise tichibva tatotaura mawo veterans akatitungamirira vageza vacho nevanhu vari kumberi. Kana vari ivo vachange vakatitungamirira tichataura navo ivo mutara kuti hatisi kuda kana kutombonzwa zita rakambotaura kare. Kana ivo vachiwenga vacho musingavadi munozongotaura ka1 munotaura muine one voice. Mune one voice here ipapo ramutaura naro ipapo rekuramba vachiwenga vacho amuda kuramba ipapo. Mune one voice here mimi kana kuti it's a certain group yekaunga group kamheno kari kutobvawo nekukari kuye kachiskonyangira kachiita kunge sezvinonzi hapuna kagrupu iko kari kagrupu katinenge takutongonzwa nekutotaura panapa kutoti muri kuita semuri kuwanda zvishoma nezvishoma panapa. Kamwe kagrupu kari kuuya neimwe topic tiine pamusoro peimwe topic. What is that? Chichamuri kuita panapa? Chichamuri kuita panapa? Munovaramba sei kana musingadi chiwenga wacho kana musingabudi chiwenga wacho? Munomuramba sei izvo zvichi pasina chiripo? Munomuramba kuti apinde pai? Pane paakapinda here? Achiwenga vari pachigaro here muparliament? Makambowanzwa vachitaura here vachiwenga wacho? Munoswera muchingoti navo vachiwenga muchingowatuka. Munowatukirei vachiwenga? Munowatukirei? Vachiwenga vakatobirwawo nguva yavo yekupiti wapinde pachigaro. Zvinova ndizvo zvakataurwa navageza. Saka imimi chamuri kutukira vachiwenga ndechipi? Munhu akatobirwawo nguva yakewo. Munhu akatonyarara nekuziva kuti zvinhu zviri kutoitika panapa zvinoda kuti nditaure netiming. Tiri kuedza kuexplainerai zvinhu izvozvo. Muri kungoramba muchingodzokera kutaura zvimwe zvinhu zvinenge hazva hatisiziva kuti muri kuzvitora kupi. Kana maane group renyu nemovement yenyu nyatsokuishepai zvakanaka, asi regedzai kuda kutsvaga mazita akanaka akaita sana Chamisa nani. Musade kunyebera vanhu nekuti muchasvibisa zita raChamisa. Muregedzai kusvibisa zita raChamisa. Beta fadzai mahere Gift Hostalos ana Amos Chibaya nevamwe vaifambidzana naChamisa nadzibaba ishanduko ndo vanhu vatinoziva isusu vanogona kutaura nezvaChamisa pamberi pedu isusu. Kwete mimi mese muda kubudikira imi ndimo anani mai vangu muri kupi? Hatina kumbobvira takakuzivai wani paitaurwa nyaya dzaChamisa dzese nepakaitwa CCC nepakaitwa zvipi zvacho zvese hatiri kuzivei imimi nhasi. But nhasi unoyi makuda kubuda nezita raChamisa kutopfuura naOstalos. Who are you? You are just ordinary people, ordinary citizens. Vakangofanana neni panapa pandiri kutaura panapa. Munofanirwa kuti mubatane imimi. Ndimo vacho makanzi batanai. Makutanga kuda kuti Chamisa wekudiko izvo zvizvi chimiro chatiri nhasi ichochi. Chamisa wekuita sei? Chamisa siyai Chamisa aite zvinhu zvaari kuita. Nekuti Chamisa ari kuziva zvaari kuita. Ari kuziva paakamira Chamisa. Munofunga kuti Chamisa akapusa here? Musamupe basa. Chamisa anopiwa basa nemimi kuti apinde mupolitics. Ndimi makambomupa basa, ndimi makamuudza here? Nhasi muda kuita basa nongoda kupusha Chamisa. Regedzai kushandisa mazita evanhu vakanyarara. Siyai kutuka vanhu vakanyarara ana Chiwengawo. Siyanai navo. Imimi batanai zvamakaudzwa imimi kuti muve nevoice rine power yacho yamuri kuda iyoyo. Hamugone kuva powerful imimi kana muchinge muine muri vanhu vakadambuka muri separated. Mwari uko munoriwana kupi power kunze ungoita basa rengodzvowa pano pasocial media? Tinosvika kupi kuti tingoita basa rengotaura pano pasocial media? Nguva iri kufamba tiri kusara mumashure. Muda kuti tiite seiko nhai makomrades?
ngatitaura nechokwadi. Izvozvi zvindapa nguva yekuti ndinotaura chokwadi. Handi makanzwa Ngirikini Mudhara achitaura Achiwenga, his fellow comrade, kuti aiwa Achiwenga iwe uri kubhaisa apa nepapa nepapa. Kana ndinotokutaurirai kuti muri kubhaisa apa nepapa nepapa. Uchaona mazidofu epapa achizondituka. Ina handisombokutukai, asi ndoda kutokutaurirai chokwadi kuti tiri kuleka nyaya yeunity chete, ndozviripo. Ngatisiyanei nekuda kutora mazita evanhu pamafailures edu. Isu takuda kushandisa mazita ana Chamisa nana Kasuku ere, tida kuhwanda nenyaya yekuti hanzi Achiwenga wada kupinda pachigaro. Imi